Matambudziko ari kupanika, mhepo dziri kupanika. Zvinotidzora pamuro kuti tingoita vanhu vakanaka. Izvo zvinotibatsira. Tuya dzatinotonga. Tinotonga tiri kukutonga zvedu but uri tsotsi uri mbavha. Kuramba zvako asi mhosva unoita sei? Unoiziva. Kana takupai basa kuti endai munobata zvinhu kubva kumunhu. Hapana kuita matoksi batai zvinhu. Kana munhu akanyikirwa mukadzi wake nemunhu, haisi nyore kuti unonaka vhurwa kubest. Iri shoko rakarekwa nemukomana werati. Idya patsime rako chairo chairo. Murikuzvinzwa? Idya patsime rako chairo chairo. Idai vakadzi venyu chairo chairo mumba. Murikunyatsonzwisisa? Izvozvo munofanira kuzviziva izvo. Ivo vakadzi ava neproblema. Vamuri kuona kugara zvavo so. It's dangerous, vakaipa. Mafuta akauya mazuva ano yakare yamuri kuzora. Muri kukonzeresa imimi. Idai vakadzi venyu chairo chairo. Mukadzi, hakuna mukadzi akashata. Hakuna murume akashata. Pakusika kwedenga nyika. Mwari asika zvinhu zvese panyika. Asika zvinhu zvese panyika. Akati ndandasiya panyika chii chakafanana naye. Zvikandofanira kusika munhu akafanana naiye. Haana kusika munhu mutema, haana kusika munhu mutsvuku. Asi akasika munhu akafanana naiye. Achireva kuti ndiye anotonga panyika papi? Pano. Nzou yakakura asi inotongwa nochi? Munhu. Saka itai zvakanaka. Zvakafanira unoya mudari munhu mubvudzi riri nyanda. Uri chii kweyo? Urichi tikaverenga bva tinofanira kuverwa musoro iwa musoro yakanaka. Kana rakakura uri chikamwa zvakanaka hunhu muridzi wawo kuti unofanira kuuya kutamba tennis bora muno mudari muno. Ndipeke story. Ajina namba Patson 05 stroke 037 037 111 V68 V68 Msiwa Toro. Siwa Toro. When? Ila kuma wangu kumkwasha. Kawara itizo ya Patson. Kamsole ne matumbo. Ini ndikure kufuma yangu kumkwasha simba chechikosha. Akachaka ndipa akamonipa zvimapasi pfuma yekurora asati andipa. Pfuma yake pfuma yakatefeda ndikuda mombe yangu yedanga notakaita mwana wani nemwana wangu musamba wangu akaitaka ndi ndikuda mombe yedanga no yekusamba wanzwa ere nawe utenda urikuvara wapari
Vadazuva ndikupai mazuva akati atezvara pfuma yenyu tobva tavadzorera kuti handikupai mazuva akati pfungwa dzavo dzinoti kudii svika muna December handikupai kusvika kuna December pfuma yenyu atezvara ine nematomorera vanokwandiitira kure kwaita kure udayara vanhu kuti vari kugara mushele kuti vana vangu mhuri yangu saka mukosha wangu andiratidza kuti hani nemhuri yangu saka ndachindipa wakabva akati kabaya kuramba mukadzi kuziva kuti akuta kuini ndandipa wakabva wada pfuma yavatezvara washanga ndiwana muna November zvinatezvara ramba vatakure pane vanhu vangati 1 pane mwana 1 mumbe umai mumbe danga right usamba unautiwa ndinachendeka right kana pasina mari mumbe 350 right ndikunyora judgment mako ndere 350 mumbe 2 mari rusambo $800 aiwa chibaba ndatopedza ndatenda nematombo kuti thank you nengina bwana sada pedza mina uchataura watungana nati zvaka pabenchi tsvaka $10 zuva aiwa mutemo kana ukasagara pabenchi changoita kuti usangane pabenchi matete mutemo ikaucha yedu hativi patsikatidzeshwa bisa zvako chimwana futi ndinoda kubvunza kuti zvinhu zvangu ndinonozvitora zvakanaka here sei nekuti murume akasvika pakunditi handikuona tsoka yangu kumba kwangu pindura mubvunzo wako mundani right tokupa mupurisa wakaenda naye musasvike kuita noizvo zvinzo iwe ronga naye zuva rokuenda nomusikana